Ndakatarisa kudenga mtsodzi pamatama ose. Right, mastreta social media mandinoswera nchitsvaga sasekuru vevanhu kudai zvanditi ndinazvo zvandakasangana nazvo. Ndofunga nezvo takamboita rimwe video, kana wanga usati waona rimwe video rematrending videos and pics ndariisa pa comment yekutanga handi tinoriona futi handiti. So kana wanga usati subscribe turn on your notification bell kuti pega patino upload a video you'll be notified handiti. Mastrata social media ndine zvandasangana nazvo zvandoda kuti munge muri munozvionerawo zvikuru. Chekutanga chandoda kuti muone vana vakatakurwa nebhasikoro, vana vachienda kuchikoro. Muchinda uyu anoratidza kuti airwadziwa nevana vachifamba long distance kuenda kupi kuchikoro, and then he decided kuti ndinge ndinotransporta kuenda nawo kuchikoro. But zviri safe here zviri kuitwa izvi kuvana vedu vazukuru? Zviri safe here? Tichibva ipapo tazochitenderera tazosangana zvakare nemuchinda anga anakirwa nemhamba, anakirwa nedoro akabva atanga kuimba zukuru nekutamba. Muchinda wachona ndeunoyu. Alright. Ndofunga mangonawo kunakirwa nditi achitibva ipapo tazosanganawo nevanhu vanga vachitamba anditi apatambwa zukuru kupatwa tatadano. Majaivha achona azonetsa ndeanawazi. Alright. Timise papo wano tingazonzwa musoro anditi. Tichibve papo tinomwe muchinda azoti aiwa vanhu vanosiya vanhu vachifunga kuti zvoni ndikamusiya zvinhu zvake zvese zvichadhakwa kana sipo. Shamwari unowo chinyepa shamwari. Inzwawo zvataurwa nemuzukuru wangu unowu. If you think we are not doing fine when you left us. Yeah, I've got the news for you. We are doing fine. I'm telling you, we are doing extremely fine, you know. You people that like leaving people and say, no, asafuti kauja. This one will suffer without me. We are not going to suffer without you. We are actually doing fine. This morning we had breakfast. And we are just waiting for lunch. Then we'll have supper without you. Yeah, but we have seen today without you. We are going to see tomorrow without you. You are not the one that makes the sun. Alright. Ndo zvandati mumboona zukuru vangu zviri kuswera zvichiitika masitse social media zvichitrenda kuitira nemowo munge muri musasarira vazukuru vasekuru sei ndanditi. So ngatinyorera nemacomments, malike nekushare mavideos vazukuru. Na Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle. Chibata much love.